Anti-corruption. Vakomana panguva ino vari kuuya vachimira nesimba, vachiuya vachiuya vachidisplay malabels ari kuonekwa nyorwa achinzi they want to kill VP Chiwenga for condemning corruption. No to corruption. Ndisati ndapinda mashoko kubuda panguva ino ari kuonekwa kunzi corruption yauraya nyika yeZimbabwe, unova huori. And panguva ino one last man standing ari kuonekwa kunzi ari kumira nesimba in public achiuya achiramba corruption ndiVP Constantino Chiwenga. Panguva ino zvonzi his life is now at risk, but at the same time Chiwenga's prominence is rising and people, they are cherishing him vachikuti VP aiwa ndo vatoda. Rori subscribe or like on the bell icon. Tyora zvigananda hendo inobuda nyora ichiti no to 2030. Good morning, fellow Zimbabweans. I don't hate Mnangagwa if I say Emmerson Mnangagwa is the godfather of corruption in the SADC region. Like, share and retweet this one by Chief Wenje. Mnangagwa is now a national security threat. No to Munhumutapa kingdom. No to ED 2030. Anti-corruption. Mashoko ari achitsvagwa nefaction iri kuonekwa kunzi iri kusapota VP Constantino Chiwenga, sezvamuri kuona vachishowa these pictures ageneral vakabata a sword, aiwa, neshield, vachiti aiwa, VP Constantino Chiwenga is trying by all means kufighta corruption, but kuona kuti ari kuvengerwa mubato reZANU PF kuuya panguva ino achitaura chokwadi nekuda kuti zvinhu zvimire, aiwa, in its position, muposition yezvinhu zvese panguva ino, everyone achikwanisa kubenefita pane maresources enyika. But panguva ino tichiona kuti zvigananda zvacho, aiwa, zvanga zvichitetena mari yenyika, zvichiri kutotetena at the moment. Now they are fighting against each other. Madevelopments ari kubuda panguva ino zvoita kuti everyone, vanhu vabude munyaya dzacho vachingoti rega tingomira tione kuti will history repeat itself, just because mapublic utterances ari kuitikwa panguva ino takambozviona zvikuitika muna 2017. But now let us wait and see. Let us watch from away. Chimbotiudzai, mhuri yeZimbabwe, munoti kudii pamusoro pethese developments? Munozvionawo kuti zvakamira sezviri kuitika muZANU PF izvi? Pinda comment section medu, bvisa mafungiro enyu, subscribe, like, pamwe chete neturn on the bell icon.